Iyo Saturday changopfuura iyi ndakanga ndiri kuKadoma. Kadoma of course ndokumba, asi muzuva iri kwakanga kuine mutambo wakanga uriko, wakanga warongwa neve Highbury Lounge. So zvakaitika ndezvekuti ndakakokwawo, ndakakokwa naCEO veHighbury Lounge vanovasawira vangu zvakare, Mr. Billy akanditi aiwa angosei ndiuya akasawira tizoonera tiri pamwe chete mutambo uri pano. So pamutambo uyu pakanga pane varidzi veguta vanova ivo meya weKadoma vakanga varipo, DA zvakare vakanga varipo, nevakuru vemapurisa nevemakampani vemabhizinesi akasiyana-siyana vakanga varipo, pamwe nevaimbi vakasiyana-siyana. Mirai muzvinzwire. Dispo and all the companies. May God richly bless you, and I appreciate you. I also want to acknowledge my son, Billy. Where are you? Stand up so that people can see you. Praise God. And Emmanuel, where is Emmanuel? My twins. I want to appreciate you for being soldiers and not civilians. Keep it up. God bless you. Amen. Because there was no environment, there was no change, because there was no man. Do you see what Funga ya Mwari was not complete without your existence? Chimboza mwana ripeji wanakakosha. Itanakato penga pana pandeli pana. Wakato penga. Funga ya Mwari was not complete without a man to till the ground. There was no development without a man to till the ground. Aiwa kutaurirawo nyimwa mbare dzokumusana vakanga varipo musi uyu vakadzidza zvakawanda. Pakadzidziswa kuti chinombonzi murume kuita sei, anombonzi baba munhu akaita sei. Remember kuti program iyi yakaitwa just a day before Father's Day. So varume vakanga varipo vakadzidza zvakawanda, burikidza na Apostle Dr. Joe Daniels. I think vazhinji venyu munovaziva. Kuna vasingavazive mukawandira kuTikTok uku, ayo munovaona ikoko vanoteverwa zvakanyanya nokuda kwedzidziso dzavo dzavanopa pa TikTok account yavo. So I'm sure kuti pachaitwa zvakare musangano wakaita seuyu, rimwe dare zvakare machinda rakaita seriri. Iwewo ukangonzwa badzi kuti kuchange kune umwe musangano wakadai, iwe usasarira nokuti uku kunodzidzwa zvakawanda. A man is a responsibility. When you grow up to become responsible, you've graduated from just being a male to being a man.
Aiwa, zvakare takava nenguva yakanaka kubva mukuimbirwa nemuimbi anonzi iye Mwenda Mberi. Solution ndofunga vazhinji munowaziva timboshandisa nziyo yake iyi pamavidheos edu munguva yakadarika iyo. Aiwa, munzwe yachinatsorova magitari. Unati dote kutenda binati naibu bashoma pamandipa asinga isama ngosa tinamire. Unati dote kutenda binati naibu bashoma pamandipa asinga isama ngosa tinamire. Mate ya ingane na sitapazi na wenginga simu makuru inga moya. Ini patru kuda kuita ndoza kuti iwewo ndisapotera. Saka tofana kuwana nguva yekusangana tizive kuti hatifana kuendesa mari kuHarare, mari fana kutenderera mukado. Simbi, nyanzvi yesimbi, flypass iripo, hatifani kuenda nemari kukado. Hatifani kuenda kunobhengera mari kure, CBZ iripo. Hatifani kutambura tichienda kunonwa fuel kure, Spencer Fuels iripo. There's another upcoming hardware iri kuuya Chigova hardware iripo iri kuvhura pakona apo kona Deaf to Edit. Iyo Deaf to Edit yachona ine zvakawanda zviri kuti provide. Hatifani kutsvaga some this thing yekuwipa, what do you call this? Button clone. I think one of the products I want to tengesa ivo echikadomo. Saka panokuenda unotsvaga kure ndatumira Mr. Ningu andivigire kuHarare iyo ririmo mukadomo with a better price. So I think tofana kusapotana tese. Mwari wekudenga akuitire zvakanaka, Mwari wekudenga akukomborerei. I think we are going to have the same event next year same time. Sana baba tichange tine zvekare event imwe chete. Asi tutaura kuti next year tichazoda kuaward my young entrepreneurs. I think varimo vechidiki vatiri kuona. Tira kuti tivatende, tivaomberere. Hanzi tofana kupa munhu maruva ake ari mupenyu. Tichiappreciate, tichifara. Ukasagamuchira, ukasatenda kuti uyu anogona, iwe wachona hapana nozoona kugona kwako. Saka umwe neumwe tofana kuti timukurudzire nekumusapota pane zvaari kuita. Aiwa, munofungeiwo nemusangano wakadai ungava uri unobatsira here musangano wakaita seuyu zvikuru sei kuvanhu vechirume. What's your comment? Makasunuka kunge muri munonyora comment section kuti munofungei nezvemisangano yakadai. Uri kudanwa iwo kunzi Dandaro Remachinda. From Uncle Saint, the only Zim uncle. For now, it's much love and God bless.